vakomana vanoopposa the regime vana majara jairos vari kuya panapa vaconcerned neissue yatiri kuona kuti aiwa munyika yezimbabwe ropa riri kudeuka through maroad accidents aiwa rawandisa zvamuri kuona kuti everywhere mumabuses mumatrucks muri kuona kuti vakomana vari nereckless driving vari kuuya panapa vachideura ropa revanhu vazhinji. Panapa ari kuuya achipa the blame to the ZRP police achiti aiwa the ZRP police iri ignorant ichingova concerned nevakomana veopposition kana kuva involved mazanu functions. Sana mida mashuka muda nyuko panapa notibva subscribe or like or turn on the bell icon. Anouya achireply kune headline nomuda the Sunday Mail nyuko richikanzi nation pays in blood for irresponsible driving. Ivo vakomana vana majara jairos vamuda nyura chiti well, the main problem is the failing of institutions such as ZRP police and like you rightly said, lack of enough enforcement agencies. It's shocking that the government is allowing dangerous drivers and reckless on the road because police officers are busy attending ZRP functions. Arikataura mashuka achiti aiwa vakomana vari responsible, vakomana veZRP, they are not enforcing the law kuti vaonekwe pamaroad blocks vachikwanisa kubata vanhu vese vasina malicenses, vakomana vese vanhu vanenge vachifamba zviri reckless, vanenge vane mota dzinenge dzifamba dziri pamutembo kana kuti dzinenge dziri damaged. Zvari kuona panapa achitaura mashuka achiti aiwa ZRP ingori involved mune zvematongerwo enyika, kungava kucapture vakomana veopposition kana kuva involved with the ruling party ZANU-PF. Mashuka otogona majara jairos achikola up achiti aiwa the government dei panapa vakomana veZRP vaenforce the law mumaroad kana kumaroad blocks. The government ingasadai isingaburitsi that headline kuti aiwa it is now paying in blood for irresponsible drivers. Mashoko ari kudai togwa naokomana vana majara jairos. Kududza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko awo pina comment section medu. Aiwa musaona subscribe or like, turn on the bell icon.